vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu iyo yakamira sekudai so: kana kuri kunzi mukazonzwawo zvichinzi iniwo ndaromba, aiwa, do not blame me and do not judge me. As a matter of fact, nditori neimwe ng'anga iyo yandiri kutaura nayo, iyo iri kuti inokwanisa kundibatsira. Saka ng'anga iyi I will try to report back to you because iyo yakati chainongoda chete imari yekuti ndige ndichikobhadhara dare racho, then kana kuri kunzi zvikazoita hanzi ndinofanira kutoti ndige ndichizodzoka kwairi, then we start to discuss about the payment plan. Saka nyaya iripo ndeyekuti zviri nani hangu, izvi ndo zvandasarudza kuti ndige ndichizonzi ndiri munhu akaromba. Ini hangu handisisina basa nazvo, ndakamboedza hama dzangu kunamata. Bhaibheri iri ndinoriziva from back to front, from front to back. Handina kana verse kana kuti chapter yekuti kana ukati quote verse yakati from the top of my head I can just tell you as it is. Handina chandisingazivi pamusoro pebhaibheri ini. Ndakatanga kuverenga bhaibheri iri kubva ndichiri mwana mudiki, and amai vangu ivo vainge vari munhu ainge achinamata, but chazvakabatsira ini handina kana kumbogara ndakazviona. Kunyange pandakazouya kuno kuSouth Africa mukoma, ndakati ndakatarisa amai vangu kamutambudzikiro kacho kavainge vachiita, vachirohwa neimwe nhamo, asi vaingoramba vakangobatirira pazvinhu zvandinoona sekunge zvenhema. Chinondirwadza ndechekuti mukoma, zvikoro zvakatovakwa, mayunivhesiti akatovakwa, vabereki vedu vachishanda vachiendesa mari mudzichechi, asi kana ndakazvitarisa ndinotoona kutoti chavakaita chavakagona hapana, nekuda kwekuti vana vangu inini vanova vari vazukuru vavo kuti vange vachizonzi vakwanisa kuenda kana pazvikoro izvozvo kana kuzviyunivhesiti zvacho izvozvo zvakavakwa kuburikidza nemari dzakabhadharwa nevabereki vedu, havatokwanisi. Vangatofonera mapurisa kana kuri kunzi ndikaendako ndichitaura nyaya yacho iyoyo. Saka ndokusaka ndazviudza kuti kuromba kunenge kuri nani, nekuti zvakangofanana izvi. Hama dzangu ini ndashungurudzwa nenhamo kusvika pekupedzisira. Ndinoti kana ndikatanga kufunga so mari dzainge dzichiendeswa nevabereki kuchechi, ndinotoona kutoti dai vabereki vainge vakasevha mari iyoyo, zvimwe kuda vakatanga bhizinesi. Handiti kana mabhazi vangadai vakatenga kubva zvavakatanga kuenda kuchechi kwacho ikoko kuzonosvika vachizonofa. Handiti dai mari idzodzo vakainvesta mune mamwe mabhizinesis, isu sevana vavo kutaura kudai tingadai tichirarama upenyu hunenge huri nani. Ndokusaka ndaita sarudzo yekuti zviri nani kuti ndige ndichizoromba. To those that want to judge me, you can judge me as much as you want, but ndiyo sarudzo yangu, my own decision. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi do not stop me, asi chandichangoita ndechekuti kana zvangu zvikaita ndichauya ndichikuudzai kuti zvangu zvaita manje. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndinoshanda security guard, uye zvekare pamba apo pandinoshanda vanhu vacho vane mari mukoma, asi nyaya iripo ndeyekuti each and every day pandinenge ndiri kubasa, sezvo ndichishanda night shift, ndakatanga ndichivashandira vanhu ava ndiri under imwe kambani, a very big security company inowanikwa munomu muHarare. Saka mudhara wacho one day akabva azondidaidza mumba, ndikabva ndaona kuti ainge akatogara nemhuri yake, akabva ati iye ainge afunga kuti ainge achizondi-employer as his permanent worker as a private security guard. Ndakafara chaizvo. Akabva anditi asi zvainge zvichazoitika ndezvekuti ainge achazoterminate the contract that was between him and the company that I was working for. Then after that ndipo apo
paanozondidaidza kubasa. Zvechokwadi he terminated the contract, ndikatoudzwa nemurungu wangu kuti ndainge ndichazongoshandako ikoko for about 2 months, then after that I was going to be working somewhere else. So 2 months dzedze dzakangoti dzichingonopera ndokubva ndakumbira murungu wangu kuti ange achimbondipa leave ndimboenda hangu kumusha. Ndikabva ndachizomboenda kumusha ndikanogara ndakamirira kuti uyu murungu wangu munyowani ange achizondidaidza kubasa. Zvechokwadi akabva achizondidaidza kubasa ndokubva ndazotanga kumushandira kusvika pari nhasi ndinomushandira as a private security guard. Asi manje pane zvimwe izvo zvaakanditi ndinofanira kupota ndichiita kana kuri kunzi ivo vanenge vasipo, but dzimwe nguva anokwanisa kungondisendera message obva anditi chienda unotora hari iya. Hari iyi mukoma inenge ingori nemvura zvayo, asi payadhi pavo pane umwe muti uyu mukoma ndo wacho wandinoenda ndobva ndazonodiridza ndichishandisa mvura iyo inenge iri muhari. Izvi ndinofanira kuti tige ndichizviita na12 am. Paakatanga kundiitisa zvinhu izvozvo iye akati kwandiri ndinenge ndichida kungoona kuti unenge usina kurara here. Saka up until today ndava kutoshamisikawo kuti ko munhu uyu why is it achiita kuti ndinge ndichidiridza muti uyu each and every day ndichingodiridza muti iwoyo na12 am. Ende ndinoti pose pandinenge ndapedza kudiridzira muti uyu ndipo pandinobva ndazotanga kunzwa kamwe kamhepo aka kanenge kachivhuvhuta. Kanovhuvhuta zvako zvisina simba, asi kanenge kachitovhuvhuta kachidziya. Ende anoti kana ndapedza kudiridzira muti uyu kunyange zvikanzi anenge asipo pamba anotondifonera obva ati wapedza ka. So handichaziviwo kuti ndoita sei. Kana mukandiposterawo nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvino handichazivi kuti ndoita sei because basa ndiri kurida. Hakusi kunzi ndinopiwa mari inoshamisira, ndikungopiwawo mari iri normal. It is just that mashandiro acho asiyana nemashandiro awo andainge ndichiita pandainge ndichimboshandira kambani iyo yandareva mukoma. Saka kana mukaposta ndizivisei ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndoramba here ndichingomushandira mundara uyu kana kuti ndosiyana nazvo? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndakavabvunza kuti why is it muri kuti mava kushanda zvinenge zviri nani working conditions. Vakanditi aiwa handina munhu anoswera achinditeverera, kana ndikarara ndarara, hatomborina basa nazvo murungu wangu uyu, but kukambani kwandainge ndichishanda vaigara vangori take. Saka ndakangovati zvinenge zviri nani mukoma kana mukatsvaka henyu basa somewhere else than kuti munge muchiitiswa dzimwe mhiko dzamusinganzwisisi zvimwe kuda nerimwe ramazuva zvinokwanisa kuzokupandukirai imimi. Why is it iye asingamuki obva adiridzira muti wake ari ega? So ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, izviwo ndo zviri kuitikawo mulife mangu. Mukoma nashi inini ndinopota ndichibatwa nemadzikirira mamwe anotyisa. Izvi zvinowanzokuitika kana kuri kunzi ndinenge ndaenda kumba kweboyfriend yandinenge ndichifambidzana nayo kusleep over, kana kuti boyfriend yauya kwandiri, ndinobatwa nemadzikirira ekuti munhu anozoti aenda paya obva ati switi zvaunoita usiku zvinotyisa iwewe. Ende kana kuri kunzi ndinenge ndisina munhu wandinenge ndichifambidzana naye, zvese zvinenge zvitori bo, hapatomborina kana problem yandinenge ndichimbosangana nayo, asi zvinongoitika chete kana ndava nemurume wandinenge ndichidanana naye. So
zvinowanzokuitika ndezvekudai. So ndinorota umwe murume uyo anouya kwandiri. Murume uyu mazuva ekutanga paakatanga kuuya kwandiri, apo pandinozobatwa nemadzikirira, aitouya akavhara maoko ake kudai. Kana asvika padhuze nepamubhedha pandinenge ndakarara, obva andirakidza ring, obva anditi hona ring iyi, ndoda kuti unge uchizova mukadzi wangu. Saka inini ndinenge ndava kunetsana naye ndichiti no, handidi kuzoita mukadzi wako ini, nekuti kana vabereki vangu havatombozvizivi, why uri kuda kundimanikidza kuti ndige ndichiita mukadzi wako ivo vabereki vangu vasingazvizivi? Saka pose ipapo ndaiona kuti kumashure kwake kunenge kuine mukadzi umwe uyo anenge akawanda kumashure kwangu, in which ndakazoti ndaenda kune vamwe madzibaba ndabetserwa namadzibaba vaya. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuona kuti mukadzi uyo anenge akawanda kumashure kwake murume uyu vanenge vari vatete vangu, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa kuti ko vatete, what is going on navo. And zvechokwadi iye akatondiudza, muprofita uyo akandibatsira kuti zvaunoona ava vatete vako ivo ndivo vari kukonzeresa maproblems ose awa. And zvechokwadi vatete ava pane pamwe pandakamboenda kumusha, saka ndakabva ndachizoenda kuHarare because passport yangu yainge yaexpire. Saka vatete vangu ava vanoita zvekuhodha hembe vachitengesa. Vatete one day vakasvika pakubvisa zvinhu zvose zvainge zviri mukahandbag kavo, ndokubva vanditi kubva nhasi handbag iri rava rako. Saka ndakangotiwo ameno, ndokubva ndangotora handbag riya ndichitofara because rainge riri handbag ravakandiudza kuti ivo vakaritenga kuTanzania apo pavainge vakaenda kunotenga motikari yavo kuTanzania ikoko. Saka ndakatofara paya ndikati vatete vangu vanondifarira. But kubva ipapo pavakangondipa handbag racho iroro kusvika pari nhasi, ndipo pandakatanga kuona kuti ndiri munhu anotambudzwa kwazvo nemweya wemadzikirira. So munhu uyo ainge achindibatsira mukomanashe akazongotanga kundiignore. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisawo kuti why is it munhu uyu ava kundiignore. One day ndakazoenda kumba kwake, mukoma ndakazobvapo pamba pacho ndava kutoita zvekutodzingwa nemukadzi wacho. The reason as to why ndakabvapo ndichita zvekudzingwa, it was because madzibaba vaya vakanyepera mukadzi wavo kuti inini ndakavapfimba pafoni. Ndikabva ndati kune mukadzi wacho, kana iye murume wenyu achiti ndakamupfimba pafoni, itaika kuti ange achivhura mamessages akurakidzei mamessages acho, handiti zvepafoni zvinenge zviine evidence here. Vakatongondidzinga pamba pavo vakabva vati ibva pano uri hure iwe. So ndiyo nyaya iyo yandiunzawo pano. Handizivewo kuti mhuri yeZimbabwe ingandibatsirawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kana ndiine murume wandinenge ndiinaye, murume iyeye hanzi anotosvika kana pakutoda kutotiza because ndinotomuka, hanzi ndichifemera padenga ndichita sekunge munhu agarwa nerimwe zidhimoni. Zvandinenge ndichiita hanzi zvinenge zvichityisa. So let us try to assist in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi zvamunoita mukoma hazvisi bo, mamwe maconfession hamufanire kuti munge muchimaverenga because iniwo ndava kungogara ndichinzwa kutya. The reason why it is because ndakambopiwa mafuta elaki nevamwe madzibaba. Saka pose apo pandinongonzwa confession yemunhu anenge achiti akapiwa mafuta elaki, ndinobva ndatongoskipa confession yacho iyoyo, nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda zvinenge zvichitaurika
paconfession iyoyo zvinenge zviri zvechokwadi. Iniwo ndichitanga kuuyawo muno muSouth Africa ndakapiwa mafuta eLucky, ende zvechokwadi mafuta awa akatondibatsira ndikabva ndakwanisa kuwanawo mapapers emuno muSouth Africa sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba vacho ivavo vakandibatsira. Nyaya iripo nawo ndeyekuti pandakazotanga kugara naye uyu mukadzi wemuno akaitawo kuti ndige ndichikwanisa kuwanawo mapapers emuno, ndakabva ndakamarasa mafuta acho iwawo. Saka ndinonzwa hana yangu ichirova, ende ndatova munhu wekuti ndinongogara ndiri paranoid. Kana ndikangoita bad luck ndinobva ndatanga kuzvishora kuti mafuta aya andakarasa. Saka ndikungodawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe like anokwanisawo kungondikurudzirawo kuti even though ndakarasa mafuta awa but haana effect because ndakamapiwa namadzibaba. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi mamwe maconfessions acho anotivhundutsira nekuti vamwe takamashandisa mafuta awa eLucky. Wakamboshandisawo mafuta eLucky here? Ende kana kuri kunzi wakamashandisa mafuta awa eLucky, can you come to my inbox and then you tell me your own side of the story kuti mafuta iwawo wakamawana kupi, uye zvekare mushure mekunge wamashandisa mafuta eLucky pane change here yakazoitika mulife mako, uye zvekare pane zvakaipa here zvakazoitika after washandisa mafuta awa eLucky. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.